Paakandishedza ndakabva ndaenda kumba kwake kuti tiwirirane panyaya iyoyo. Ndobva azobudisa muromo kuti amai mukuziva kuti mimi ndimi waroyi ndimi kudya vana vangu musoro. Vana vacho manje zvavanoita havandibatsiri, havandipe kana mari ndakatopuwa nomusikana kuti nditsvage stendi. Musikana wanga aishanda kumhondoro ane vana 4 nemudzimai wake. Akaita mukadzi wokutanga akaita nemwana 1, akaita wechi2 akaita vana 3. Vamwe vesawa kuti aite 8 nguvakadzi ana mwana. Asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody. Tedzera mashure mangu kagara akwasotaura zvinonzwika kuti ini tore mkusi ndinobvuma kuti zvandichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi. Ndinobvuma kuti zvandichataura padare rino ndezvechokwadi. Ndisinganyeperi Mwari kana mama. Ndisinganyeperi Mwari kana mama. Ndinotenda moisa ruoko rwenyu pasi. Tore naKeresia muri pamwe chete. Wamuri kumhangarira anonzani? Try more mkusi. Right, takumbira kuti Tore utsanangure chakaita kuti munge muchimhangarira Try more mkusi. Taura yenyu amai. Ndakamhangarira nenyaya yekuti mwana uyu ndakataura naye nenyaya yestendi. Saka akabva ati mwana baba ake kuti enda kupi, enda iwewe ende munoona stendi iri kuda kutenga mama wako. Saka ndopa ndikauya naye, ndauya naye kuno. Aona stendi yekuti achibhadhara stendi yeye ndianga ane mari. Kuti achibhadhara stendi yeye akaramba akati stendi haizi raiti. Saka ini ndichakutengerai stendi ndokutsvagirai pakanaka. Saka mari ini ndakamuudza kuti dai wanga watoita sei watobhadhara nekuti akadzoka kumba mari haigari. Akatora mari $800. Saka tora rini? Pane 5 years manje nyaya iyoyo yaitika. Ndirini? Tiudzei kuti zvakaitika rini? 2018. Muna 2018? Akatora mari yestendi? Okay, saka kubva 2018 kusvikira izvinezvi chiita chisati munge makanyarara pamatorerwa mari yakawanda kudaro. Aiwa, ndaitaura naye mwana. Saka pandaitaura naye taiwirirana. Achitaura kuti ini ndichakutengerai stendi, ndichakutsvagirai stendi. Saka muri kuona kuti hapana chimuko. Ndizvo chete zvadambudziko riripo. Paakandishedza ndakabva ndaenda kumba kwake kuti tiwirirane panyaya iyoyo. Ndobva azobudisa muromo kuti amai mukuziva kuti mimi ndimi waroyi ndimi kudya vana vangu musoro. Saka ndabva ndamubvunza kuti ko saka wakafamba here wakanzwa kuti munogara kupi? Kwanyakuja. Okay. Zvakanaka. Zvakanaka, rega tikumbire mambo vatibatsire kuti tofamba sei. Mukuru wara tokumbira mutibatsire kuti tofamba sei. Uyu mwana wenyu chaiye? Mwana wangu ndewechi2. Ndewechi2 na baba? Okay. Mari yakakumbira yakakwereta imimi? Mari baba wake ndo akarwara. Saka paakarwara baba wake mumashure mukuziva kuti ini ndanga ndine mari. Yatikadzoka naye iye ndiye aitozviziva kuti ndine mari. Saka ndopa akati mama onai baba kuhwara kwaaita. Mwana wenyu anoita chii? Anoita zviye zvokuti kana aona mastendi yeye anenge achida kuakwa ndiye contract, ndiye munhu mukuru. Muvaki? Ndibhirita? Okay. Asi chakaipa chii kana murume wenyu arwara? Munoramba here makasungirira mari? Murume arwara kusungirira here mari? Vana havana mari, iwe amai ndoonepa wakasungirira pasi pepiro paya. Murume arwara zvekuda kufa zviya, unotadza kuisunungura here pasina kuti vana vataura kuti mama tinoti kudzorera here? Vana vacho manje zvavanoita havandibatsiri, havandipe kana mari ndakatopuwa nomusikana kuti nditsvage stendi. Musikana wanga aishanda kumhondoro
saka ini ndiye ndaitotambira pei yake. Musikana ari aishanda waitambira pei ndiye aitambira pei yake, ini ndiye ndaitambira pei yake yaitumirwa kunoku achinditi muwedzerewo neyenye mukuona kuti mutenge stendi, saka akomana vairamba kundipa. Idambudziko rei riri mumhuri rinoita kuti vana vasakupei mari kana kuti vasakuchengetei imamai? Vana vangani? Ndine vakomana valipo 2, mumwe wacho achiri mudiki hake. Vakomana 2 ndo Traimo wacho ndiye mukuru, ndiye munhu. Ane mhuri? Ane vana 4. Nemudzimai wake? Akaita mukadzi wokutanga akaita nemwana 1, akaita wechi2 akaita vana 3. Vamwe vesawa kuti aite 8 vakadzi haana mwana na. Mati mwana ane vakadzi 8? Akadzi vese uyu mukadzi waanaye ndiwe wechi8. Okay. Ari kugara kupi mwana? Aigara paInvesta kwaMuyana. Saka paakanzwa nyaya iyi akabva atiza ndobva aenda kuChiweshe. Saka izvozvo ari kuChiweshe? Ndokwari. Okay. Iwe baba unoiona sei nyaya iyi? Ndiwe saimbaka? Ininiwo baba irikutondishupa. Vazukuru ndimi murikugara navo? Ndangati nawo, saka paakanditi muri muroi ndimi kudya vana vangu akabva anditorera. Anonwa here mwana wenyu? Haani. Anoputa? Haaputi. Chakaita kuti akunanga uroi chii? Chamunofungidzira kuti apa mwana wangu pamwe akafunga kuti ndimuroi? Akambofirwa nevana here? Haana. Saka aiti muri kudya vana vake vapa? Handisuziva, ndofunga kana kuti pamwe aifamba una akadzi vake vavo vari kutora achisiya, handisuziva. Alright. Samusha? Baba wangu. Zita ndiwani? Zita ndini Tore. Tore? Tore wangu. Tore ani? Tore Mkuse. Right. Unotini nyaya iyi? Nyaya iyi baba irikutondishunguruzawo ishe. Kunzewo chokuti kana inini mukugara kwandiri kuita nemadzimai hatisi kuwirirana nenyaya iyoyo yemari. Madzimai vari kuti kudii? Madzimai vari kuti ndikuda mari yangu, nokuti madzimai ava panguva vakapiwa vakachengeta mari yavo vakatiwo ndoda kuti nditsvage stendi. Saka chandakaita ndechekuti imimi chiendai nemwana uyu mukomana mukuru uyu. Ava ndo vadzimai vako vari vamwe chete? Uri mudzimai mumwe chete? Ndine mudzimai mumwe chete. Ndakanga ndine umwe wekutanga, ndakasiyana naye, ndine 1 mwana wandinaye. Asi ava ndine vana 7 nawo. Ndakatora 1980. Kunetsa kuri kuita amai vari kunetsera mari yavo, vari kuti ndoda mari yangu? Vari kuda mari yavo. Mari yakaitika kuti vakauya kuno kushowground kuno kuzotsvaga stendi. Saka ndakati endai nemwana uyu mukomana uyu. Vakauya nemwana iyeyo. Saka mwana uyu vatsvaga stendi vaiwana. Mwana uyu akazoti pano patawana pana amai hapana kunaka, uyai tidzoke. Saka vakashipana mai tikadzoka ko mari chibhadhara kazvikazi aiwa ngatidzokei panapa hapana kunaka. Nguva iyoyo wanga uchirwara? Inini ndanga ndisati ndarwara panguva iyoyo, asi ndakazorwara mushure vadzoka kumba uko. Mari iye vachengetesawo kune vamwe. Saka ndakazorwara ndikaenda kunoita operation parere Nyato. Saka vana vakazokumbira mari kuna amai vavo. Ndo pakazoitika nyaya kuti mari izoshandisiwa. Amai vana vakakumbira mari yavo vakaishandisa kurwara kwandaiita. Asi iwe sasaimba uri kuona kuti vadzimai vako vakarwa basa guru kuti uitwe operation vachisunungura homwe yavo, uri kutiwo kudii? Madzimai epapo ndaitotenda kuti vakandibatsira chaizvo, asi sekuti mazuva ano handisi kushanda. Dei kuti ndaishandawo ndaingoti musanetsana nevana, regai ndikubhadharei manje. Sinei pakuti iwe mudzimai murume wako newe muri vanhu vamwe chete, muri chinhu chimwe chete. Handitika uyu murume uyu kana akasungirira pfuma iwe ukarwara, nekuda kwerudo anosunungura pfuma iya, nekuti hapana pfuma inopfuura upenyu hwemunhu, hapana pfuma inopfuura utano hwemunhu. Nguva yakakumbira mwana wemari aiwana here nguva iyo paakakumbira mai vake kuti unoitwa operation? Aishanda pabasa rake roro bhirida iri. Ndisingazive because ini ndaihwara, ndakaita dhuze 2 years nichihwara kusvika ndazoitiwa operation. Saka mukutorerana kwavakaitirana mari handinombonyatsoziva kuti vakazotorerana sei sezvo ndaihwara.
Ana ari kugara kupi izvozvi? pari zvino aigara musha here kumusha ane musha here wekuti apa ndo pamusha pemwana? Izvozvi ane mudzimai? Haasina mudzimai? ane mudzimai waanaye pari zvino ane 11 months naye kutorana kwaaita nemudzimai ye. Ane musha here kumusha? Haanaye. Haana kana chidziro chamunoti apa pamusha pemwana wedu? Hapana, handisati ndambosvikapo. Ndinoti haana. Ndikozi aigara pamahaitsi apa akatotama mai manje mushure menyaya iyoyi, ndokubva atorana nemukadzi waakatora mai manje iyeyo, ndokubva vati anga tiendei kuchiweshi. Alright, dare ndiri kuinzwa nyaya iyi. Mukomana haasi kuuya kuno kudare akadaidzirwa nyaya iyi. Mai vari kuti akamupuma uroi. Amai muri kudya vana vangu. Amai vari kuti akatora pfuma yangu yandakaenda unganidza kuti nditenge pekugara. Ndatibatsirei muri. Ndaenda kubvunza kuna amai kuti pane chimwe chinhu chakamupfuka here kuti kana mukomana asina chamungawani chinokuitai kuti mwoyo wenyu userere unoenderana nemari. Murume haana chaanacho. Haana nokuti havasikana kutozoshanda. Saka muri kufunga kuti mari iyi iwanike chii chingange chaitika? Uyu mukomana uyu sedari ndikuda kuti ndikutsanangurirei. Mukomana wangu uyu kana ungoti pane vamwe havana kuuya dai vanga vauya vaitsanangura, anowana mari anobata kana ma10,000 kana ma8 kana 2,000, asi iye manje mari yekuti handipe nini, handipe, nokuti vakadzi vanavo kana dai ndakataura unonzwa achiti taurei nemudzimai wangu, mangwana unonzwa kuti atengera property mukadzi uya amutengera stand, anotova nemastand akatotengera akadzi wake. Inini yangu mari ine 5 years. Ane mastand? Ane mukadzi waanotora vese vakadzi waanotora achisiya anotomutora mutengera property mutengera stand. Mukadzi paanoenda paya anotakura property yese stand anenge amutengera otora mumwe futi ndozvaanoita futi. Saka kuti nduyezomangara kunoku iyeyo akatora 11 months akatomutengera property mai manje mari aiti mimamai namatai kana mari yangu yabuda ndokupai mari yenyu. Ndiwo yakabuda iri 1,800 yabuda kudaro kubva enda kutengera property yemukadzi waanai wechi8 ndobva enda unomutengera nhingi stand kukanzi kumanhenga. Saka izvi kuziva kwamuri kuita zvese zvaanenge achiita izvi munei muchiudzwa nani? Nokuti inini ndakatoenda kumba kwake, izvo zvakaitika zvandakaenda kumba kwake handishedza kuti amai weni vana vangu ndinawo inini vana vake 2 matwins. Ndasvika kuye kunoku paakabva kuno anga asina izvo ndabva kunoku ndabva ndaenda atorerwa property yese nemukadzi akaenda. Saka ndasvika muye ndobva ndavapa vana vake, ndopa akanditi mukadzi wake waanaye amai zvinhu zvomukuona munomu takatotenga mai manje musashamisike, asi zvenyu mimi tichakuitirai, handimukuwa ndichakuvakirai. Ndabva ndangoti aholaiti muroora vese nemukadzi wacho nemurume wacho. Ndabva ndati kose batu musina kundiudza vatana ndaizokuudza aya amai. Amakapedzera muona rini? Pandikapedzera kuonana naye ipapo. Aizvozvi makapedza muona rini? Ipapo pandikapedzera kuonana naye ndofunga ndine 3 months. 3 months mamuona? Zvokuti izvozvo hamutozivi kuti ari baba? Aiwa, kuti afone kuti ndiri kuchiweshe akafonera baba aka. Saka paakazoenda kuti vaende kunomuona nhingi mupurisa akamubatira kubhindura. Pakaudza baba ake akavaudza achitizvo ini ndosaka ndakapatama ikoko ndakatiza imini. Ko mhuri yenyu yese vava vanhu vakuru handiti? Vamwe vana vesa? Pane 2 musikana 1 nemukomana 1 ndo vati kurei. Ndo vati kuri chichi? Iye ndiye munhu mukuru. Vari kushanda? Akatotanga mai manje kutoshanda munhu wacho, nesaka kushanda kwaanoita anokuti akashanda udzingwa haaende kubasa. Tofamba sei mukuru wara tokumbira mutibatsiro wekuti tofamba sei? Uyu mukomana ndiye mukuru akakukweretai mari? Ndiye mukuru. Okay, asi hamuzivi kuti akawana here mukana wekuti ataurawo nevanin'ina vake kuti vakwanise kudzorera mari yaamai? Aiyo vakataura navo. Vari kuti chii vadiki vacho? Vadiki ava vakatomukumbira auya kunoku akati mukoma onai kugara kuita amai akugara dzimba dzevanhu dai manga maita kuti mari vari kugara vachichema. Muri kugara dzimba dzevanhu here?
muri kuroja aiwa hatisi kuroja pane munhu akangoitawo tsitsa akati ndichengeterei pamba pangu okay. Saka ndopavakazotaura mukomana nemusikana achiti uyai tiite seti ningirike tiitane vana vanga vasina kuramba kuti abhadhare ndiye nokuti sezvo vakawana ndibaba. Saka vakati iwewe yatiitirane hafu hafu sezvo iwe mbedu ndounowana mari yakawanda. Okay. Totengera nzvimbo ani baba tovaka. Abva amurova mukomana mwacho. Anzi wataurire izvozvo ndobva amurova. Handidi kutongwa newe. Musikana wacho ene hachataura naye izvozvo. Vese havachataura naye. Alright. Akabva atoningirika dhirita zvakanaka muchangotibatsira dare rino nekutizivisa kuti mukomana uyo ari kupi. Saka tine mutongo uri pano. Chamunoita kutizivisa kuti mukomana ari papi. Nzvimbo yaari. Then kana zvinhu zvaamai zvinge zvatorwa zvinofanira kudzorerwa. Nekuti ndiri kutoona kuti pfungwa dzangu dzichiti mugere mumusha umu pamusha penyu. Asi chidiso chako iwe mudzimai kuti utsvage musha wekuti mugare pamwe chete nemurume wako asiri kunzwa zvakanaka. Chinhu chava chakakosha kuti vana vanofanira kuzviita seizvozvo, kuzvinzwisisa. Handiti ukasika kudzora chenye pfuma iyo ibatsire mhuri igare pamwe chete pakaita sei pakafaranuka. Saka tine mutongo uri pano patichaverenga chamuchaita imimi kutizisa kuti ari papi uye zvedare rino richaedza kumutsvaga kuti ari papi. Noten pamusoro imam dare rasvika pakupa mutongo wekuti Traimo Mukuse, Dzosera Keresia Chimwasa naTore Mukuse mari yavo inoita iyo $800 uye mbudzi mbiri kana kuti $120 kuripa kuvapfuma uroi. Ita izvi by 20 December 2024. Ukaregera dare richatumira chikonzi chotora zvinhu zvinoenderana nemari idzi at your expense. Kumbira mupurisa tisainisiro washi.